Abambo imi. Mama vivo batwe matururu namavheri-vheri. Hanzi ari kubhosha kunyopore content yemunhu. Umwe ucharohwa mamutare muno. Dei mukauya mukarwire pamusika apa pane timu rinobe mafoni pasakubva. Pamabanana apa. Akomanaka. Muri kuite mari necontent. Mukaona muitirane ukasha kudai. Imari yega yega. Akomana we. Mama V, mukarohwa nefaiti yamavheri-vheri munowire kuro. Asi kana mukatsvake mamonya but musadarani. Ndimana akudhara-dhara todzidze. Zvichakadaro. Mama V ndipinzewo basa akomana. Chero rekubate kamera haro. Wondipodza uya handi wakati unoone 25,000 here. Ndiri muno mamutare ndogare machineta umo. Kunomire magetekete uko magaringa. Pedo nebako apo. Tanzwa nekurodya ufunga hako moso. Kugara tiri 10 muone room. Kuvata takapesana kupiringishana. Handina kana kanoti tiyo. Tipinzewo basa. Takasiya kare zvekuteererana holiday izvi. Takuteere mukomana anonzi Sanjo. Ameno tiri kunzwe zvinyuwani hanzi abnormal load. Magetsi neimwe futi dzitori 3 ndo dzatiri kuridza mazanaya. Ana wakamboita sei kwakomana imi? Unozviziva here kuti unogona kutorye sadza neColgate namadhamu? Iwo wakati 1,000 mubhura. Aikona mani, aikona. Kuiga. Continue. Veduwe. Hatisi kurwaba. Chinjai maprofa eupikayo. Umwe uchingori muKFC kubva 2015. Continue. Waizviziva here kuti musikana akanaka anoseke 5 seconds. Kwete zvemazijenareta yanodhuma kusvika abude musodzai. Ndiri pano pakamiswe mota dzese panapa parodhi inobve kutauni ichinde kunana Brand Fisher uko. Kana uchiziva kuti uri mutema, bepa muruoko. Uchiziva futi kuti wakaonda, bepa muruoko. Vari kubata boma baba, pari kubatwe munhu. Nyange ukadzaka mota ukafamba neshoka. Uri kumhanyiswa kusvika wabatwa. Mavheni ari pano anosvika kuma 15-20 plus magrini what aripo pano. Mamoto mona atore mapatikura kozi paipa baba paipa. Oho yekwendire kanditize nefeso nhema kaini.